Okay, mamungasiye guys, muri sei? Ndauya kuti tichizopedzisa hedu nyaya yedu kuti zvakazofamba sei. But ndisandatanga nyaya guys ka musakanganwe kusubscribe. Musakanganwe kundifollowa futi kuInstagram. Ndonoda futi support kuInstagram. Kwese ndoda support. Support yamondipa kuYouTube kunongu ndine support, kuFacebook kuFacebook ndine support yakawandisa. But kuInstagram hamene kuti kumadheodheo uko sei vasiri kuda kundisupport. But guys, aiwa inini hangu imimi vanondisupporta makakosha. Munhu ngondifollowawo kana vasati vandifollowa kuInstagram nekuFacebook kwese ndiriko. So ndaiti ngatichienderai nenyaya yedu. Ndakazopedzera pakuti chii? Ndakapedzera pakuti ndakashedzwa kuground ndikanzi ndakumba after kurohwa. Ndairohwa shamwari yacho yakatarisa guys, kana kubata kana kuti usarova munhu kana kuti haizoti vanga vabva vatorangana here kana kuti chii, ndoandanzi ndakumba. Ndikanzi mangwana uye chikoro ukangorega apa aibva andithreatena manje. Sezvambokudza iti aiti ukasangouya kuchikoro ndinouya kumba kwenyu. Apa indaiziva kuti kumba manje akauya madhiri acho azovhai because nyaya yaizosvika kupi? Yaizosvika kuvakuru kuti ndo zviri kuitika. Inini vakuru vangu vanga vasingadi nditi izvozvo. Apa mozva kuti apa yanga irive first boyfriend yangu iyoyo guys. Yanga iri first boyfriend yangu iyoyo zvokutiwo unenge wakuzongoitawo musikanzwa nepeer pressure wakuona vamwe vaita zvevakomana chichiongoitawo mukomana. But mangwana aya usati kukuita kuti uchitanga kuita boyfriend umupenyu boyfriend iyoyo kurohwa zvokudaro unongoti naimi zvauri zvaari mamhepo zvauri munyama wandopiwa chaiwo. Mangwana ndobva asvika kumba ndandisitorina kana mufaro guys. Ndandisina kana mufaro. But ndashaka kuti ndozviudza ani. Ndangotsvaka kuti ndotsvaga umwe munhu wemuraini wandoudza kuti asazosvitsa kumba anondibatsirawo kuchikoro. Ndazofunga kuti munhu anoona kuzongopedzisira ataura kuti kuva navo vanhu vakazokuwadzana ndozonzi iwe wairegerei kutaura munhu mukuru uchiziva. Ndikati no, anopedzisira aenda nazvo kumba. Regai ndingorega ndiite nyaya dzangu ndione kuti dzoguma kupi. Kana ndavurawawo handindanzi pakati pedu tiri 3, iwewe inini kana mukomana wako weform 4, pakati pedu tiri 3 wanoeda anofanira kufa. Ndikangoti Mwari, mozovati zvokuti kwai ndonamata kana ndada zviya, unonyengetera guys kuti nhai Mwari. Apo uchivudza chandandozvitangirawo nhai veduwee. Sandanda kutongopedzawo chikoro zvakanaka. Ndobva tadaro paya. Mangwana ndobva kwaedza, ndobva ndadzokera kuchikoro. Ndaenda kuchikoro mangwana. Ndaienda kuchikoro makuseni senguva dzese semazuva ese. Ndobva ndaingomirira kuti ndichaona munhu osvika. Papasina communication, papasina chii, waizongoona asvika. Apa manje ndanzi handidi kukuona unaye mukomana iyeye. Handidi. Pega pandauya ndikangokuona unaye. Pandangosvika ndikakuonawo miri mese. Chero ndanzi kadu kurova nchakurova. Inobvunza kuti asi naiwe uri kumbonyanya kundirovera chii chaizvo? Wanga asingatauri ndokurovera kuti wandiramba. Aingoti handiri kukurovera mapictures angu. Makadzi angu awakapisa ndo andiri kuda. Ndo chikonzero chaaipa ichocho. Chikonzero choti waiziva kuti handina zvimwe zvinhu zvandoita because ndakatopisa hadzoki. Makwana aya ndadzokera kuchikoro. Ndakasvika ndikagara muneimwe classroom. Panguva iyoyo manje ndandisina kugara nemukomana uyu. Ndakagara nefriend yemukomana munyowani uyu. Ndakagara nefriend yake. Ndaigara hangu ndine novel yangu yandaigara ndichiverenga ndiri kuchikoro. Ndokubva asvika mukomana. Muzvati ndaingoti pega pandaimuti baka hana yangu yaitanga kutsemuka. Ndaibva ndatanga kuva confused. Hameno zvazvaingoita so kutoti veduwee zvatangaze zviya veduwee zvichingoregera here. But manje this day, third day iyi anga ari sober. Ndo one thing chandakafarira ipapo. Anga ari sober, anga asina kudhakwa.
Ndikati zviri nani kana asina kudhakwa, munhu kana ari soba munotaurirana. Manje apa previous day andairohwa nekuitwa sei, anga akatodhakwa zvisiri zvedoro zviya zvekuti hanzi munhu anotatarika kana kuti chino, zvefodya chaizvo chaizvo zviya zvokuti munhu anenge anga atotora nonzi chimoti chimbanje, anga atosvuta mbanje, ane hasha. Ende kuzoti munhu akadaro hatsiuriki, unomutsiura sei? Nemutsiura wechiti chii munhu akadaro? Third day iri manje ari soba, ndobva asvika ndakagara nefriend yemukomana uya uyu. Ndobva ati kufriend iyaya yemukomana munywana, ndobva ati ndokumbura kumbotaura nemunhu waugere naye. Friend iyaya ndobva ati haitsoke, ndobva atipa space, ndobva abuda. Ndaramba hunjerenga chinovheo changu, ndaingoti kana kuri kurohwa rega hangu ndingorohwa, ko zvichadii, ndakagara ndakarohwa kare ende ndiri kungorohwa, hapana chazvichachinja. At least kana zviita kuti afile bheta regai ndirove zvipere. Ende inini chandazviudza nechemumwe mangu chokuti chero ndikarohwa ndikadii, chero pakaitika chii, kuti ndichimuda hazvichafi zvaita, handichatomudi. Munhu atombondirova, inika watondirova zvatovharana, ndikati handicatombomudi. Atombondirovera chii, handichatombodi. Ungatotanga kundiratidza hasha dzako ndichiri mwana mudiki, ko ndikazogara newe unondiuraya munhu woka unofanira kuzvikontrolawo kuti iwe ukande pakicheni, because kana watondiratidza hasha nokuita sei, ndiani unoda kugara nebhinya. Saka ndaingozviti regai ndirohwe, regai ndiitwe zvese zvichapfuura, inini tozogara life yangu iri peaceful than kuti ndinorohwa ndomuda, ndodzokera munhu ndomuda. And kana ipapapa imagine aindirova tisina kana gore tichidanana, watimo kana ndandadanana naye 2 years ndazomuramba, hazvisi zvaiitika. Ndikatoti aiwa regai ndirohwe zvipere ndizviraramire upenyu hwangu hwakanaka, at least atogara atondiratidza zvaari ndichiri hangu mwana mudiki. Kana anga asina kuzondiratidza, ndaizozvipira ndikasvika pakupedza chikoro ndikazondogara naye munhu, ndokuzotanga kuratidzwa upinya ihwohwu ndiri mumba, uri kwekuti hauna kana kwaunotizira. Saka mukomana uya pakati paspace abuda aenda, ndobva atanga kutaura neni. Zvikanzi okay, usatya, because aitozvona kuti ndiri kutya, because ende ndaitotya zvemashuwa. Ndaitotya, muzoti kana uchingorohwa unenge wakutotya munhu. Ndaitoti ndikamuona ndaitotanga kutya, zviri kana kutaura kwacho ndaitobvunda kudai kana ndangomuna. Ndobva handiti no, relax, usavhunduka. Nhasi ndinoda kutaura newe zvakanaka, handisi kuda kurova, but ndakaiuka ndinyepera, ndichakurova. Asi mukomana iyeka idai ndakazoita mupurisa mupenyu ndaimutsvaga ndikamusunga chete, because abuse yakambondiita ipapo yanga isingatomboite ngoti hangu ndakazongokurawo ndikaitawo imwe profession. Dai ndakangoita mupurisa ndapedza chikoro ndaimutsvakira mhosva yake yakudhara ndikamusunga chete. Zvikanzi ukangondinyepera, ndoda kuti ndikubvunze zvakanaka, handisi kuda kukurova. Kana ndakubvunza zvakanaka wondiudza chokwadi, usanyeba, usatombondinyepera. Because ndiri kuda kuona kuti unondiudza chokwadi here. Ukandiudza inini chokwadi ndiri kuchiziva, ndozvandakaitwa, hanzi ndiri kuchiziva chokwadi. Saka iwe ukaedza kuda kundinyebera manje uchindiudza nhema, ini chokwadi ndichichiziva, ndo pandichakurova. Guys, unotaura wani chokwadi? Chokwadi ndo chaunotaura, chokwadi chese zvachiri ngati panapa ndotaura. Ndobva ndatsanangura. Svikai unodanana nani? Pakutanga pakapa ndaingoti aingondinyenga ndikamuramba, ndakubvuma. Zvikanzi ninge akakunyenga here? Ndikati akandinyenga. Zvikanzi ukamuda? Ndobva ndambonyarara. Handitaure ngati asi regai nditaure chokwadi, zvagara unozviziva, unotozviziva. Ende pane vana vachitomuudza kuti nhasi vari vese, nhasi vanga vakagara vese, nhasi vazodai, nhasi anga akabatirwa bhegi zvekuchikoro kazvoti munobatirana masecho. Ndikati regai ndiunze chokwadi, ndikati ndobva ndamuda. Svikai saka ndiye akaita kuti undirambe. Ndikati no, svikai kwenyu wakandirambirei?
ndikati veduwee inini kumba iwewo kumba zvako zvanga zvakuzikamwa, saka ndakanzi vanhu vokumba vakatoti kungokunzwa kuti uri kuramba uchidana nemunhu apa ndandonyepa manje, because moza kuti ukabvunzwa kuti wandirambirei usitomborina chikonzero chacho chine musoro ka, ani ndakati mukomana wayo asiye wandakurambira, saka ndakanzi ini wandirambira chii. Ndikati ndakangoona kuti vanhu vokumba vakuzviziva, vakatoti ukaramba uchidana naye tichakurova, saka ndakatoona kuti zvitina ndikurambe. Svikaiko vakazoziva nezveuyu wawada uyu uchaita sei, ndomuramba. Zvikanzi uyu mukomana wayo asiye akati undirambero kuti iwe udanane naye. Ndikati no asiye. Ndakasikizwa gaizi nempama ipapo, boziya ndokunga akatora kuti munhu ndowa kumuuraya haana undirova, nzwi haana undirova, haadheru handina kurohwa, but ndandiri pasi pemutemo. Akagara neni, asi akaita kana 2 hours ndichingovhunzwa guys, ndichingovhunzwa. Ndikada kutomboti ndakuda kuenda kumba, zvikaenda kuperekedza ndikati iwe unondiperekedza kutanga rini, kundikasangana navanhu kumba. Iye aifunga kuti maybe kuti ndoenda kumba dzanga dziri metsi dzekuti ndoda kumutiza here, kana kuti ndoda kuti ndigozoperekedzwa nemukomana uyu. Hameno zvaaifunga, because inini hangu ndaigara kure nekuchikoro. Akumba kwandaiga ndaitofamba 7-8 kilometers kuenda kuchikoro, 8 kilometers kudzoka. Kwanga kuri kure guys, handidi kunyeperai. Ndozvimwe zvakazongonipawo shungu yokuti ndiite serious nemabhuku, because ndaizvibvunza kuti naimi ndikafoira 8 kilometers idzedzi dzandofamba everyday kuenda 8 kudzoka, ndogoti ndaifirei. Saka serious chikoro hangu ndandisingachigoni, but ndaingovawo neshungu, ndandine shungu. Saka tadaro, zvikanzi gara, hapana kwauri kumhanyira, handiwauya kuchikoro, ndongwadza unosimboenda kumba dzino. Zvikaenda kumba ngwadza unosiinda, unoda kukasika kuenda nokuti nhasi ndiri panapa. Madhezi anda ndisingauyi pachikoro panapa, waienda kumba kuma4 iwe. Nhasi chii chachinja, unoenda kumba ngwadza unosienda. Pandagara chinovhera ndatombovhara, waiverenga chaverengeka, pane chaipinda. Ndichingosha kuti ndogona kunzwa mbama yati bum nekumesoko. Ndokubva zvino ndagara paya, ndagara ndichivhunzwa. Saka uri kuda kutoroorwa naye here? Ndikati inini ndikuda kumboita zvechikoro. Plus iwewo chimwe chinhu chandakakurambira ndechokuti iwewo waigara uchitaura zvemarriage. Imagine ndandiri form 3. Ndandiri form 3 ipapo. Ndobva ndafunga kuti indodaita form 4. Kana pedza form 4 ndikapasawo, ndoendawo form 5, form 6. Ndoendawo kucollege. But munhu aitaura zvemarriage ndiri form 3. Of which ndaitoziva kuti type yemunhu yega itype iyaya yekuti haambokubvumidzi kuti uende kuchikoro achigara newe. Type iyaya yekuti inoti iwe unowana zvese pano ndokushandira, saka kuchikoro unoenda unoitei. Apa iwe unongozwa kuti semunhukadziwo zvakakosha kuti ndozvidzidzirawo ndozvienderawo kubasa. Kana even ukasadzidza but kungozvishandirawo chinhu chakanaka moziva. Ndagara paya. Zvikanzi saka ndikamuti chimwe chandakakurambira inyaya yekuti iwewe waigara uchitaura zvokuti unoda kundiroora. Ndaitoziva kuti ndodawo kuenda kuchikoro, kuendawo form 5, form 6 yawakasvika ndozoendawo kucollege. Zvikanzi wakambotaura neni kuti ndozvaunoda kuita, ndikaramba. Ndikati hauna hako kuramba, but ini nyaya yacho zvokuti waigara uchitaura zvokuti unoda kundiroora ndandisingazvifariri, because ndichiri mwana mudiki. Zvikanzi izvozvo zvine basa rei, ndaida kungoona kuti ndiri serious, hangu ndandisingadi zvokuti ndingowaste time yako kana kuti chii. Pandanyarara, zvikanzi ndokubva ndabudisigwa rekeni. Ndakagara imomo, ndabudisigwa rekeni, ndobva ndabudisirwa banga riya rekubaya munhu, banga riya. Ayaya munomati mai, ayaya rokuti ukatinya kabhatani soro rinobva rati guys, ukurukura hunge wapotswa. Inini pandakapfuura napo handipakanganwi gore iroro. Kana nanhasi chaiuyako ndikambozvifunga nobhoti asi chii chaida kuitika paya. Ipapo mhepo dzaida kundisimukira guys, handidi kunyepa. Ipapo ndakazoona kuti mukurarama unongona munhu achifamba. Iwe kumarume aiwa
bodo. Imagine nenyaya yekuti ndangomuramba 1 2 kuti mozoti kana uri kuchikoro chii chemunhu chaunenge wakadla, unodla chii chemwana weform 5. Iko kawachika ndandakangotengerwa ndikatomudzorera kawachika ke hapana chake chandaidla. Ndandiri form 3 tatistomborina kana gore tichidanana. Ndo zvinhu zvingaita kuti ndibudise gwebanga guys, nerekeni nemari marands andakabudisigwa ipapo aisvika ku 1.5 1500 rands. Handizivi zvaiva pai paitaura neni pese apa aiva nazvo, but zvazvisingaonekwi. Hamene kuti anga akazvibayira mukati here omumbosi, anga asina uniform, anga akatopfeka jini rekumba chichichi zviya zvokutoratidza kuti ndoita yese yese. Ndobva pakatanga kubudiswa rekeni, ndobva dzanzi dha patebho. Ndakangonyarara ndakatarisa kudai, ndakangoti Mwari itai zvamunoda, panapa ina handisisina simba ende handigoni kumukontrola munhu uyu, itongoitai zvamunoda imi Jehovha. Saka pamwe pacho apa tichitaura takagara imomo, mukomana munyowani uyu aipota achimbodarika nepadhoo kudai, aipota achida kuona kuti chii here chiri kuitika kana kuti chii handizivi. Saka ndonga iye aitozviziva kuti munhu uyu ko ari kupota achiuya kuzotaimira pepe munomu kuti ndiri kurova munhu here kana kuti chii, because iye waitozviziva kuti obvious ndakamuudza kuti ari kundirova. Saka rekeni dzakabudiswa, ndandi yakanyatsokugadzigwa yaya yokuregedzera yaya yanzi tsve patebho. Ndobva ndati kuda zvapera ka. Akabudisa rekeni akaisa patebho, ndobva atitarisa. Ndobva aseka. Ndobva ndaramba zvangu ndakarova serious, ndakatarisa rekeni dziya ndichingoti Mwari nechemumwoyo. Ndobva abudisa banga. Saka akaribudisa rakaita zvokupinzirwa kudai ndobva aritsveta patebho. Zviya zvokuti ameno kuti munomati maokapi ameno anonzi chimapanga aya. Ndobva aritsveta patebho rakadaro. Ndobva ndaritarisa. Ndaona kuti iri banga iri. Ndobva arisimudza. Ndakatarisa pabaya chibhatani chaicho ndobva rati tsve kuti tsvaka kubuda zviya zvaroita kuti rinenge raredi kuita sei kushanda paipapo, kuti kana uda kucheka unobva watogocheka. Ndobva ragadzikwapo rakadaro. Raibwinya baba, raipenya. Mwari ka ndikazvifunga izvezvi zvezuva iroro ka ndikunzwa kumerera ipapa ndichiita kurondedzera. Banga ndobva ranzi patebho apo. Handina kuchema, handina kudii, ndakaramba ndakanyarara ndakaritarisa. Ndobva anditarisa kumeso. Ndobva abudisa mari muhomwe yemukati 1500 ma200 rands nema100 rands. Vayaverengwa, ndobva yanzi tsve patebho apo. Zviri zvitatu, pane rekeni nebanga nemari 1500 rands. Zvikanzi pautatu hwedu sezvandakambokuudza zviya ndaitova serious. Ndofunga nezuro wakangoti ndiri kutaura because ndakadhakwa. Nhasi uri kuzviona handina kudoro kwandanwa, handina doro randanwa, handina fodya yandatora, handina chii, nditori soba. But ndoda kuti unyatsokuona kuti ndiri kutaura ndiri serious. Pautatu hwedu hwanu wedu unofanira kuti afe izvezvi. Iwo kasafa, mukomana wako uyu weform 4 ari kufa. Mukomana wako weform 4 akasafa, iwo ukasafa, mukomana wako weform 4 akasafa, indofanira kuti ndife. Tiri 3 panofanira kuti paitike mariro ehwani wedu. Ndikati asi nhai chimbondudza kuti chii chiri kuita kuti unyanye kuita zvauri kuita izvi. Chii chaizvo. Zvikanzi aiwa inini ndo zvandataura. Kwazviri kubva kana usingakuzivi iwewe, uchazozviziva pane zvaitika. Kana zvaitika ndopauchaziva kuti zvandiri kutaura izvi zviri kubva kupi. Kati please ndokumbirawo dai waidza kuzvidzorawo veduwee. Hazvina kana zvinhu zvauri kuitira izvi hazvitomborina kana basa, zvinopfuura. Mangwana unomuka wani umwe munhu atori nani kundidarika, ndiniwo ndakutotaura ipapapa. Iye kuda wefunga kuti iye panga pane pfungwa yake ndepekuti ini ndichadzora mwoyo wangu ndigoti chii? Ndikati no, uyu mukomana ndaakumuramba. Iwewe ndangatidzokerani newewe. Apa ndizvozvo ndo zvandandazviudza kuti never, I will never
do that. Handichatombodi. Watomboisa ruoko rwako kumeso kwangu kudai, chero ndakapusa ndikati handichadi. Saka indobva ndatoti instead yokuti ndimuudze kutoti no iwewo ndichadzokerana newe, ndikati no, ndaindomuudza mashoko ekutoti no iwewoka izvi zvinopfuura izvi. Inini uchatoona uform 5 pauchanyora form 6 uchatoenda kucollege kutosangana vamwe vasikana vatori nani kutondidarika indisitorina kana form 4 yacho izvezvi. Nditongori nechitupa chegrade 7 chete, hazvina kana basa. Zvikanzi no iwe uri mwana mudikiwe, una mashoko aunondiudza ane musoro, uri mwana mudiki, dai wanga utori munhu mukuru uchitaura izvozvo ndaitoziva. Ndikati saka manje iwe ukaziva kuti ndiri mwana mudiki, obviously your decision yandameka ka ndio ndiri mwana mudiki ka. Saka why uchida kuedza uchida kuramba uchindithreatena uchita zvinhu zvakadai? Ndikati ndapedza newe, ndakuudza zvakwauri. Kana uchida kundomuudza unomuudza, but zvandataura ndizvozvo, vanoweda anofanirwa kufa. Vatora rekeni dzake ndobva adzidzorera mukati madzangadziri, vatora banga rake ndobva aridzorera mukati zvezvo zvokuri dai kuti rikwanise kurongedzeka, mbaraiswa muhomwe yemukati, vatora mari yake ndobva arongedza. Zvikanzi ndakuenda, wogara uchiziva izvozvo kuti zvichafamba sei. Inini haundibvunzi, izvozvo haundibvunzi kuti ndichatuma vanhu here kuti vauraye munhu, ndichatuma vanhu here kuti vakuuraye, kana kuti chii. Inini kuti ndichazvidii here handizivi, but iyi mari iyi ndeyekuti kana ndikauraya hwani wenyu, iyi mari iyi ndeyekuti ndiri kutiza ndoenda kuSouth Africa. Handifi futi ndakawanikwa muno muZimbabwe guys. Hamufi makandiona futi muno muZimbabwe. Asi kana ndafa ndiri ini handokupera kwazvowo, asi kana ndikauraya hwani wenyu imimi ndobva ndatiza ndaenda kuSouth Africa. Mari iyi yandinayo iyi ndotongorova pasi, inondisvitsa kuSouth Africa, ndonotanga life ndaikoko. Hakuna unofa akandiwana. Ndangoti it's okay, kuda kwaMwari ngakuitwe. Kubva andisiya ndobva aenda. Ini kuenda kumba ndandakuhla, handidi kunyepa, dhero hana tomboenda kumba ndoga. Ndakatoti guys ka perekedzeiwo because inini munhu ataura kuti hanzi hwani wedu anofanira kufa. Saka ini ndototya kuti because mozatika uchitofamba 7 kilometers 8 kilometers ka kumusha ka, obviously unotombopfuura nepamwe pane zvimasango chichingati iko ndikawana akandigarira ikoko, because apa paakabva kumba kwacho pakabva kuchikora nhauziva kuti akaendepi. Ndikati kukana ndikawana akandigarira akandiuraya nhaimi ikoko. Ini ndakuhla ndikati ndikatoti mangwana handindi kuchikoro. But pfungwa yangu, fia yangu manje, inini wari yangu yanga iri pakuti ko ndikasaenda kuchikoro akauya kumba, ini zvokuti nyaya iri kumba ndo zvandasingadi. Ndaitoti dzimwe nyaya dzese ngadziitike but kumba hadzisviki. Ndikambopotsa padiki asi ndati ini mai ndakuvaudza kuti bosi pakazoitika zvaitika ka vanogona kungonditukawo kuti musikawa, vanondibatsira kuti nyaya iyi ipere zvakanaka. Ndati regai ndipomira kustresa mai vangu, ndichavaudza kana ndaona kuti zvamira sei. Mangwana ndakaenda kuchikoro, vakomana ndakavaudza kuti zvakamira sei. Mangwana ndichienda kuchikoro ndakawana imwe shamwari yemukomana yakarohwa. Hanzi wakadamwa akabvunziwa ko Bhii naNhingi vari kudanana here. Hanzi iye akati handizivi. Ndobva arohwa akiwa, urohwa zvokurohwa zviya zvokutozvimba kumeso, arohwa nemukomana uyu weform 5 uyu. Mukomana yaye handimene kuti wanga uri ubhinya here kana kuti chanji changa chamubata ipapo. Ndobva arohwa. Ndikati naimi. Akatouya mangwana akatoti waona Bhii ndakarohwa. Ndikati ko wakarohwa iwe? Svika ndaibvunzwa kunzi unodanana naNhingi here. Ndikati handizivi. Svikanzi nhema, unotadza kuziva sei iwe iri shamwari yako? Ndokubva arohwa. Mumwe musikana wandaiwirirana naye friend yangu ndobva ashedzwa, ndobva abvunzwa. Ndobva ataura chokwadi. Hanzi ndaida kurohwa, hanzi ndakatonzi ukangonyepa ndiri kukurova. Ndobva ataura chokwadi kuti vanodanana, ndobva aregwa. Asi aida kutorohwa. Ati munhu wese wandaingoti ndikafamba naye waishedzwa, obvunzwa ko zvakamira sei. Ndikati ini mukomana uyu ka ndandatoita wrong decision pakutora munhu uyu chaiye chaiye. Wrong 10 chaiye.
ndikati aiwa Mwari watondibatsira akandikasike kumusiya. Imagine kana ndaizomusiya after kana 2 years ndaitovurawa. Mangwana aya ndiri pachikoro ndakaona vamwe se vechikuru. Munhu se vanga vari munhu ari bho chaizvo chaizvo, akava ticha vechikuru, munhu uya wokuti aigona kutokupa maadvices. Plus the other thing, mukomana uyu anga ari nherera, handiti weform 5 uyu anga atori nherera, wanga asina vabereki. Vana bhudhi vake vaigara navo, vamwe vanga vari kusouth, iye waitogara oga. Saka anga asina kana munhu kuti ndiye munhu anonzi anomukontrola. Vanhu vekwana mainini, vanhu vekwanani, haana munhu waaitla. Saka waingova munhu uyoyo kuti aingorarama achingozvita kunge mhuka, so kuti zvaada kuita panguva iyo ndo zvaanoita. Haana waanotya, haana anomutsiura, haana chii. Inini manje ndobva ndaenda kuna se vaya ndobva ndatoti shamwari yangu ndiperekedze ndiende kuna se nditaure navo, ndivaudzo ndo zviri kuitika pano pachikoro. Ndobva ndaenda kuna se vaya vechikuru vaya, ndavaona pamba pavo, ndikasvika ndikavamhorosa ndikati se ndokumbirawo kutaura nemi. Ndobva vati alright, ngandi nenyaya iri kundinetsawo, timbogara pasi titaure. Ndobva tagara, vatatsanangura, ndobva ndavatsanangurira zvese zvaiitika, kuti saka ike zvinoizvi taakutya kuti zveshuwa panogona kuitika zvimwe zvinhu. Nokuti inini ari kutaura zvokuti akandiratidza banga, akandiratidza rekeni, akandiratidza mari, akati anoda kuuraya hwanu wedu kuti agoenda kupi, agotiza agoenda kusouth. Saka ndakutyirawo upenyu hwangu plus upenyu hwemwana wavanhu uyo ari innocent, plus iye pachakewo kuti munhu akazviuraya zveshuwaka hazvizonakidzi. Saka senda ndichingokumbirawo kuti munditaurirewo naye kana pane zvimwewo zvinokwanisa kuitwa, kana achida counseling kana chiiwo zvokasikawo kuitwa, tisazorigreta mangwana. Because ini chero kuchikoro kwacho kuti nditouya izvezvi ndiri kutotya ndiri panapa, because pega pega pandosangana naye anenge achindithreatena, achindirova, achiita sei. Sevaya vakati no it's okay, tozova kuti zvinowanikwa, tondoari chaedza kuita sei, kutaura naye. Kamuona chaedza kutaura naye, but iye anga asingazobvi kure kure nechikoro like inini ndaibva kure nechikoro zvisingaiti, but iye kwavo kwanga kuri padhuze, but tatisingaendi nesame direction. Kana tichienda kumba taienda kwakatosiyana, opposite. Saka ivo ndobva ndazobuda mba ndaenda kumba. Ndakumba ndasingachaendi ndega. Ndaudzwa kuti ndokuuraya, haufambi wega guys. But kuti usaende kuchikoro futi, unenge uchingoti ko benzi reri rikandivinga pamba rikandokumbira kuona mwana wenyu nezvakati zvangu, ndozvitaura ndichiti chii. Saka vakazomushedza, vavataura naye, ndobva vaudza vana mukoma vacho vekwamainini kuti vamutorere zvinhu izvozvo. Ndikati pati kutoregwa munhu anotoda counseling, chero mukamutorera rekeni, chero mukamutorera banga, anongotenga rimwe kana achida kuuraya munhu. Ende munhu agona kushandisa kana anything. Munhu chari kutoda icounseling, because kumutorera zvinhu hakushandi. Kana iye pfungwa dzake dzisina kugadzikana anogona kuita anything achishandisa anything. Ndokubva vataura naye, ndobva atoregwa zvinhu zviya, ndobva ataugwa naye, ndobva agariwa naye pasi, ndobva ataugwa naye. Vanenge vakanyatsokutaura naye here, sevaya nana mukoma vake vakanyatsokutaura naye kuti ona ichero ukati wauraya munhu unozvipa ngozi nenyaya isina basa. Chero ukaenda kusouth upenyu hwako hahumbofambi zvakanaka, unosvika ikoko ukasangana nezvakawanda, kana unogona kutourawawo uri murodhi. Iwo kuti uzviuraye, ungazviurayira musikana uchiri mwana mudiki, mune vasikana vakawanda. Vakagara pasi vakataura naye zvakawanda kuti zvaurikuda kuita izvi itori mweya yetsvina yatokubata iyi, hautozi nomawo kana wakadaro. Vakagara pasi vataura naye mangwana ndichidzoka kuchikoro. Sevaiva vakandishedza vakati takataura naye, akaratidza kuti akazonzwisisa chichichi, wakazonzwisisa. Saka indaingotya kuti pamwe akangonzwisisa zvokungopretenda zvekuti vanhu vasiyane naye, kana achine hasha dzake.
musi iwoyo mangwana acho iwaya ndakaudzwa nhasi kuti takataura naye haana kuuya kuchikoro. I think yange yatova weekend yese hatina kumuona. Monday ndakaenda kuchikoro, ndobva ndasangana naye, ndobva auya pachikoro. Before Monday, Sunday ndakaenda ndakatumwa kumashops so ndobva ndangokaruka ndasangana naye muzva zvazvinongoita uso. Kungotokaruka tasangana pamashops paya agofamba neni achindiperekedza achitaura neni, but musi iwoyo hapana, kana wakasingandithreateni zvikatonzi it's okay, kana wakatoita muvhoni. Saka ino wakatondiramba, ndokwese nendairamba ndichibvunzwa iyoyo. Saka ino wakatondiramba, ndikati no, kuramba handina, but chimbondipa time. Zvawakandiita, kundirova kwawakandiita, kundithreatena kwawaita, ukatonzwa ndichiti izvezvi ngatidanane kana ndinenge ndichitoreva nhema. Izvezvi ndichiri neconfusion, pane zvinhu zvandisiri kunzwisisa, ndikachimbondisiya, chimbondipawo space. Ndichazokuudza kana hana yangu yanyatsokugadzikana, because wakandivhiringidza zvikanzi no, it's okay. Aiwa, zvakaitika. Sori hako kukurohwa kwandakaita, hameno zvaka zvandibata. Kana uchida mufesi wako, no, dananai, it's okay, zvinowanikwa. Kana riyo ukada ina handingakurambidzi. Zvinongoitika, inotambika pachifesi. Hanzi pachifesi inotambika. Uzani vamwe vanhu ka. Achitaura, saka pauri kuendepi, watumwepi, achingofamba neni. Apa ndaingoti, naming hachidzokera. Apa ndaitya kumudzinga ndikati, unomuudza dzimwe hasha zvako munhu ukarohwa. Ndaingotaura nayewo ndichingotolerate, ndichingopindura zvese zvaaibvunza. Saka kana wapedza chikoro unoda kuzodii? Ndo mibvunzo yandanda kubvunzwa manje. Kana ndoda kuenda kucollege. Zvikanzi unoda kuzoita basa rei? Ndakubvunza zvinhu zvandasingambobvunziwi tichidanana paya. Ende zvazvinoita soka. But wakazongondirega. Ndobva azoita akanyora form 6 yake, akapasa, akaenda kucollege. Iniwo ndikazonyorawo form 6 yangu, ndikaendawo kucollege kwandakaenda. Ndobva tatozombotaura rimwe gore, tikatomboita mafriends chaivo mafriends. Uyu wamwe form 4 uyu paakazongonyora form 4 akaenda, ndopakangova kupera kwazvo. Hatina kuzombokommunicata kana chii. Takazongoti there paFacebook, kungoti uri sei, wakupiwa kudidi. Tikangochitaurirawo zvikangotopera zvakadaro. Uyu weform 6 uyu takazokundrova, takazotomboita mafriends ekuti chero pana ndiri kuuniversity kuGreat Zimbabwe ka, ndaitoti ndikatomuti shamwari ndachiona, iye anga ari kuSouth Africa, ndikatomuti ndachiona, waitonitumira kana 500 akuti no, usandidzorera zvako. Iwo watova mufesi wangu, ndozvaigara achiti watova friend yangu. Akatomboita girlfriend yake, akatomba nhamba dzangu. Girlfriend yaya achitoti vakatonetsana ka, waitotsvaga inini girlfriend iyoyo kuti taurawo nemunhu tichiwirirana. Takazowirirana guys, kutowirirana, but hameno takazongorasawo nhamba dzake. But izvezvi akatombouya paFacebook, unotombokomenda achiti iwe unodopenga iwe. Ndaikagara nazvo nangu kuti wakadziya musoro wako, otombotaura zvakudhara kuti pawakaita mashura aya ndopandakaona kuti musoro wako wakazara mvura. But hatina hapana hapa akazokuvadzwa, plus hatina kuzombodzokerana. Ndokwakazongopera kwazvo, but takazombowirirana zvokuwirirana zvokuti I remember pane imwe time yaakandisendera mari 500 rands ndiri kuchikoro, iye ari kuSouth. Zvakuti memutaura pafoni achikurisei kuchikoro, ngoti kuchikoro bho unongoziva nhamo yekucollege kuti unenge wakachona chichi. Zvikanzi alright, ndiri kukuisira mari 500 rands. Ndobva atozonditumira 500 rands ne2 grocery twakatoisa pabhazi, ndikatondotora. Akatoti shamwari ndoziva takabva neko college kunotambugwa chichi, iwe handii kuti utambure. Ndozvaaigara achitaura izvozvo, handii kukona uchitambura b, ndoziva kuti ndakambokushungurudza chichi, but handichadi. Hanzi nhamo yandakambokupinza paya handisi kuda kuti urambe uchipinda nhamo iyoyo, saka handidi kuti utambure. Kana pane chausina unondiudza. I don't want anything from you.
ndine girlfriend ndine chii, iwo ndozvati une boyfriend. Hapana kana chiripo, but handisi kuda kuti utambure uri kucollege. Ndobva anditumira 500 rands. 500 iyaya yakatomboonekwa hayo meseji yacho nevamwe bhururu vangu nemukomana watanda kudanana naye papo. Nyaya ikatombonetsa, ndika unodanana naye? Ndikati kana itombori friend yangu. Unoita friend yeex boyfriend sei iwewe? Ndikati haatomborina kana anything chaanoda kwandiri. Nyaya yakanetsa iyo. Chifriend inokutumira mari friend rudzii 1 2 apa ndiex wako, 3 anokutumira netugrosari pakai. Ndikati chero ukabvunza musikana wake ndinototaura naye anotonditi tete, plus the other thing taiyera mutupo wanika. Kana vapedzisira ndakumuti bhudhi, iye akunditi vatete, akunditi tete. Takazowirirana. Kungoti ke zvino zvangu handisina nhamba dzake iyewo, but munhu ameno kuti ipapo waiva mweya wehudiki here, but anenge munhu atongoriwo bhoo zvake. Asi wakambondishukurudza guys. Aiwa, ndakashungurudzwa ini, but zvakazopera hazvo. Saka ndichauya futi neimwe nyaya inenge ichinakidza. Upenyu hwangu ranga riri drama muna masikitsi andakazoita ayaya kwakungozadzisa, otherwise masikitsi emulife mangu akatanga kudhara. Masikitsi akatanga kudhara mulife mangu iyi. Ndaisangana zviwe zvakawanda zvaiva fani, zvaichemedza, zvaidi. Ndichazodzoka neimwe nyaya pamberi apo. Guys, good day. Muvate zvakanaka, muswere zvakanaka, mugozovata zvakanaka manheru acho. Saita musikahwawo munorohwa mukavurawa muchiurayigwa zvisina basa, muchiurayigwa mujolojolo. Pamwe dai ndakavurawa musati matombozova kuti kune munhu waizonzi B chichi. But zvakapfuura hazvo. Upenyu ndo haunoita unosangana nezvakawanda. Saka okay, bye. Ndazodzoka neimwe nyaya rimwe zuva. Ndambodecide undokuudzai here kana kuti ndorega, but ndoda kukuudzai. Okay, bye bye.